Opa Muchinguri akamboexposwa naGeza achinzi aiwa ndo wevamwe zvigananda vari kupiwa masalaries anosvika kuma 30 to 35,000 each and every month ari maUS. Zarapinda mashoko panguva ine pauya achitandaniswa nevanhu after she made an address about the Politburo meeting which was held yesterday at the ZANU-PF headquarters. Not subscribe or like on the bell icon. Panapa tipita panapa payendo ya Opa Muchinguri kashiri anobuda poster his pictures at the Politburo obudanyura achiti. Today I attended the 383 or 383rd ordinary session of the Politburo, where President E.T. Mnangagwa congratulated the people of Matabeleland South, Matabeleland North, Manicaland, Masvingo provinces on securing decisive victories in the recent parliamentary and local authority. Anaendera mberi panapa satamina makomenzi evanhu achiti by elections, he attributed the success to the party's effective grassroots mobilization strategies and the people-centered policies. The president also shared his recent observations from a tour of Harare's main public health facilities, stressing the need for collective efforts to address the challenges and improve the nation's infrastructure. Tomashkona ichitokopana pana Muchinguri. Topinda makomensi zvamuri kuona on the screen. Pana panouya achikomenda kuna Opa Muchinguri vaita zvakasiyana siyana. Vanopinda vachonyora vachiti mbuya munenge mune dzongo, vamwe vanopinda vachituka mashoko asingaiti tare panapa, vamwe vachiti our national chairman, vamwe vachiti chabuda hapana, economy dead. Vanopinda vachisvora vachiti nonsense, vamwe vanobuda vachitaura vachiti semashoko amuri kuona pascreen vachiti mahuri munonetsa mafungiro emomwe. Vanopinda vachiti we don't need him, this Tambudzo must explain to mother Matabeleland people why killing Ndebele until today still hate us. Why? Ndomashoko anobuda panguva ino anoonekwa kunzi aiwa vana Muchinguri neZANU-PF yavo varatidza kuti havachambodikanwi aiwa nevanhu. Panguva ino neresistance yavari kufesa, panguva ine kuri kuonekwa kuti zvinhu zvavari kuita vanhu havanyatsokuona kuti this is not benefiting maZimbabweans at large. Mbudzi mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.